Madokachere mabuja akanaka tauya anonhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno hwanyamavhuvhu potiri kutanda tichiringa kuti mazuva asvika makumi manomwe norubodzi 71 pachirungu ayo Johnson Timbano Abiache wagara mujere pakaita kunyangariwa tiringe zviri munhau dzanyasi Nozuro Poero agodokerera ari padandemutande rotwita achireketa kuti kwainini ndikutofunga kuti dai kwaita hurumende inenge iri kunze konyika government in exile pachirungu asi hurumende iyi inoramba indoripo ichimirira kuti izotore masimba heno kuti zviri kuringana sei ipapa kana kuti sei ari kufungidzira kuti kunze konyika ndo kunoita kuti masimba agotoreke heno iye naarinaka wese wakanga wari kumhanyana iye ED Mnangagwa mugore 2018 paye wagoramba wari kureketa ipapa kuti ndo zvinotoita bedzi kuti zvisenze izvozvi kuno iye Jonathan Moyo aburikawopo kare akati aiwa kuregai kutotekera pwito idzo nokuti zviripo pamutemo zvokuita hurumende inenge uri kunze konyika koka hurumende dzese dzinenge dziri kunze konyika dzinenge dzichirwisana kana hurumende iri mukati ndikaitione kuti zvinosvika papi asi vanhu vese vanoziva izvo ari kuita paribe ambozvitetekera izvo zvahopoero izvo nekuti paribe chinosenza apa iyepo kare ari kuda kutoti vamwe vanhu ndio waite zvekurwisana nehurumende iye ari kunze konyika hache kwai ndikabenuka munyika ndinobva ndasungiwa kudidi unobva waona kuti kuda kutambisana bhora ribe mweya apa ndikaiti zvione izvozvo wohera odhi wagoburika ipapa wachitoti aiwa regai tichitande izvezvi kuita zvokuti bumbiro romutemo richinjiwe kuitira kuti waMnangagwa wagopinde pokare mukutonga airi regai tirambe hedu takazviringa kuti zvinopererepi izvozvi nekuti zvinoda kutoti paitiwe kuchinjiwa kwebumbiro romutemo kwokuti vanhu vaende kovhota munyika mese kuiri chaiko kuti waMnangagwa wapinde waribe kuita zvimwe zvinhu kuno kuti zviitiwe kairi gore rino IDO rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi toramba takaringama tiri kufarawo kunyepai kutoti Starlink yati izvezvi yanhadzirira manje kuti kubvira svondo rinotanda mwedzi uri kuuyayo watotande kutepfenyura masaisai avo muZimbabwe muno kuno ipapo wandomirira badzi kuti hurumende iwape marezinesi akafanira okuti waite basa racho regai tirambe takazviringa kuti hurumende ichazvikona chere kana kuti ichazviita chere tinoramba takaringa tinenge tichindokunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei Purisira Makanyara Chigumba agoreketai kutoti kwai papa mapato matongerwo enyika ngaanyoresiwe azikane kuti ndoapi noapi nokuti zvinonetsa kutoti kana aribe kunyoresiwa kudaro zvinova zvaita kuti chero munhu andouya ondouya kuti inini ndiro bato rakati uye achiti ndiro bato rakati wese tinobva tandonyoresa anga ari kureketa iye kuti peno mapato akanyoresiwa zvinoita kuti kureke kugoita vanhu vanouya wairi vari webato ribodzi wada kutamba nopfungwa dzevanhu ava muru anonyoresa mapato anonyoresa vanhu vari kuda kuvhotewa anofanira kuti abvunze nokuringa kuti zvakamira sei ndiye chere munhu wamaunza kuvanhu vomubato ndosaka wachipuwa mazita okuti vanhu vomubato redu muchanyepiwa nanhingi kuti ndiwo vanhu vomubato redu muchanyepiwa nanhingi sei zvindoitika kumapato anopikisa hurumende zvisingaitikewo kuti OZANU-PF vanoita vanhu vairi vanenge vanyoresa kufunga kuti takapusa tikuzviziva tikaitiramba hedu takaparinga vanhu vomuZimbabwe vari munyika yeSouth Africa vakupinziwa mushishi kureketa kuno nokuti nyaya yekuedze kuingidzira mazuva iya yakubatiwa manje nokuti mutemo wenyika unoti mazuva makumi mapfumbamwe badzi mwedzi mitatu ndo wanofanira kunge uri munyika yeSouth Africa pagore kuno ukabatiwa wina akawanda chachaya pari kuvhiringa maakuita kuhwinya muSouth Africa muya regai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvichipera papi asi gore rino rakafitira kurepa kusvinu chaiko ticharamba hedu takandoringa kwaisebeth Musengezi atayiwa mhosva yanze achiribe mhosva uyu nyaya yachenge iri kudare iya
Rekai tichione manje kuti zvinoperera papi. Nyaya yacho yekuwisana naMnangagwa rekai tione kuti acharamba achiita chere kana kuti panenge pachiribe. Toramba tichikunyepai apa. Jameson Timba nowabiache warambiwa kupuwa bhero wakomana pakanyangaritsa apo. Rekai tinoramba takaringa kuti zvinenge zvipira sei, asi wabva watoenda bva watoisawo mapepa okuti aiwa titakanure mhosva nokuti wakuru hurumende wanochuchisawo waribe kutinyepa waribe kuisa umbowo hwenyaya yavari kutinenedzera yacho. Kuno rekai tione kuti zvichaita sinopapi ipapa. Tinenge takaringa tichikunyepai. Kembo Mohadi kureketa kuno agoburika ipapa achinzi asangana na iye Lazarus Chakwera. Paina Mohadi aiwa ndirino kuMalawi asi ndapedza manje kuchitekaira kuMalawiko akubenuka kuZimbabwe. Chaanga anyatsaendera chaicho chinokodzera kuti munhu aendere kuMalawi. Rekai tirambe takandoringa hedu kuti zvinoperera papi. Kuenda kwamagetsi wamwe wagoti kwaita nani asi pachiribe kuhange kwandoingidzira magetsi zvishoma shoma nokutoti akuburitsa mamiliyoni mawati 450 kukaribha 215 wakazvimira wega nevari kuburitsa 42 pabodzi po kuita churu chibodzi no 42 1042 megawatts pachirungu. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi zvakadari asi panenge panonyaya. Kwaizvezvi zigi mukwidziro waro zvino pamwedzi nopamwedzi rakutoita chikamu chibodzi nohuna kubva muzana 1.4% pachirungu. Rekai tirambe takazviringa apa kwai ari mayusa kukwira kwawo pagore nopagore kwasvika zvikamu 3.9 kubva muzana 3.7% pachirungu. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi zvakadari pokare kuti zvichaenderera mberi chere tinenge tichikunyepai. Kambani yoZimplats kureketa kuno yachema nonyaya yomari dziri kutengiwa nadzo platinum kuti dzakadzikira. Kwai kuderera kwadzo kuku kwaita kuti mari yoprofiti yawo idonhe kubva kumazana 206 million US dollars pachirungu kusvika kumamiliyoni masere basi omari yekuAmerica 8 million US dollars pachirungu. Haidi kuita kuumburudziwa asi rekai tizvione kuti zvinosvika papi. Uku kuSouth Africa wamwe wekuZimbabwe wanga watogoita kufara pakaburika meya weguta reJoburg achireketa kuti dai zvakona taita kuti wanhu wokunze wakone kugopinda mukuita mapurisa okanzuru yoJoburg. Unobva wanyatsa kuona kutoti idi munyika momo muri kudiwa bawanhu wokunze. Kuno kwedu wanga watoita kufara wakati tazopinda manje takutoendesa mapepa okuti rererere. Unobva waita kuona kuti idi munhu wekwedu ano zvimwe zviri kutomunetsa. Kambani yoUnilever yagoreketa kuti yakuburika munyika panopera gore pano. Wachada zvokuramba wari muZimbabwe wakutotiwo zvinhu zvavo zvinenge zvichindouya kubva kunze kwenyika pokare zvitengesiwa sokare. Tikaringa dzomutambo izvezvi chikwata choChicken Inn nochoHighlanders sakandoita 0-0 noZuro. Bikita Minerals ikaja FC Platinum nokabodzi. Chegutu yakajiwa noYada yamagaya no2-0. Kepekepe yaFarajere ZANU-PF yakaja chikwata choManika Diamonds nokabodzi 0. Nyasi Michael Ronisi iye murayiridzi wakomana wamaWarriors agobuditsa vanhu waari kuti arida kuvaona wachiuya iko kuUganda kwavanenge vachitambira. Kwai vanhu ava aisa vanhu vanosanganisira 9 vari kutambira munyika. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi izvozvi. Ticharamba takaringa kwazvinoperera. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. KuKZN kupfikiwa kwebhangi roItara Bank kwaita kuvhiringidza vanhu.
chiri kundonetsa kutoti wanhu vari kuti tavhiringika wese pariba ari kuda kuti wanhadzirise nyaya dzagoita kuti bhengi riri ripfikiwe nevakuru vehurumende. Unobva waita kuona kuti idi zvakaita kuoma chaiko. Regai tirambe hedu takazviringa. Ukowo muSouth Africa pokare izvezvi kwaiyanga ari consul general kuUAE kuDubai abenhutsiwa painyaya yacho yekuti anga ari kutengesera vanhu vokuUAE mavhiza okuuya muSouth Africa zvisirizvo. Ukaona zvaita kudari ibva waziva kuti pakanyangaridza. Regai tigoramba takazviringa, tinenge tichikunyepai kuti zvinoperera apapi. Magweta akawanda muSouth Africa anoita basa rokuti munhu akuwadziwa achibhadharwa nehurumende apuwe mari waenda kobisa mapepa awo unga wachiti vari kuda kubhadharwa mari dzakati nokuti SIU vanoferefeta nyadzi. Kwaiva totoita kuzamurira chaiko kuuya kwacho wachiuya koferefeta. Kunoregai tizviringe izvozvi kuti zvinosvika papi. Tinenge takandoringa tichikunyepai. Nyika yoZambia kwaiyagotora dzimba dzinosvika 109 pachirungu dzanga dziri dzowanhu wanosahwira nechibhururu naEdgar Chagwa Lungu anga ari ndiye mutungamiri wenyika. Wari kunziwo vanhu vava waribe kuratidza kuti mari yokutenga dzimba wagoiboyepi kunobva dzatoriwa dzese. Hwendo huno regai tizviringe izvi kuti zvinosvika papi. Tinenge takaringa achikunyepai. Uku William Ruto kuKenya agoreketai kutoti mabhodha gezi ache ada kutoti watande kutodzidzisiwawo pfuti. Imi pakanyangara ticharamba hedu takazviringa kuti zvinosvika papi izvozvi. Kwai kuno dhamu kuSudani rakagwa nonyaya yemvura yakawanditsa yanga yanaya kunzvimbo dunhu Red Sea. Kuno ipapa kwatopfa vanhu vanosvika 40 chaiwo 60 pachirungu. Mweya yawo dai yazorora murugare idi. Zvakanyangaritsa izvi. Kambani yoUber yagobhadharisiwa mari yechoupenzi kunyika yoNetherlands inosvika $324 miliyoni wemadhora okuAmerica, $324 million pachirungu. Kwainyaya yawo wari kutadza kuchengetedza zvinhu zvinochokuita hanhu atyairi wavo wanosenza padandemutande rauro. Regai tirambe takazviringa izvi kuti zvinosvika papi. Chelsea kwai inenge ichisimudzira hanhu kushambadza urendo kunyika yoZanzibar. Regai tirambe tichitenda wabi yedu. Apa iwe iri kuhina yakatanda kuhina inokona kuita zvinonakidza. Wendo huno regai tirambe hedu takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi. Asi ticharamba tichikunyepai kwazvinenge zvichienda kubudirira kwevanhu muAfrica kusvino. Tiri ipapo mabuja regai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.